hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe. kunamibhia iko zvino zvari kunzi vadhipota mazimbabweans vanokwana ivo kuita 80. Guys, inyaya yandiri kusangana nayo panapa iri kubuda pabepanhau rezimainet, zimai.com net inowanika online, ibepa rinowanika online iri. So varikunyora kuti the citizens abandoned by Mnangagwa regime's embassy in Windhoek were rounded up in the capital city and accused of being illegals. My brother has all papers and yet they targeted him and others in an operation that we just don't understand, a source told Zim-I Tuesday. Some of the deportees have been in detention for 6 months. I think we had success at this point. Hansi, the detainees will be deported to Zimbabwe from tomorrow, latest Wednesday. Thank you for your help, wrote one relative speaking with Zim-I. The Zimbabwean embassy was still to comment over the matter at the time of writing. So ndonyaya iri panapa guys irikuitika yandiri kusangana nayo yakanyorwa pabepa rezim-I yakutaura kuti vanhu vanga achiexplainera navo vachitaura navo vachiti umwe ari kuti inini mukoma wangu ane mapepa akakwana but ari kungonzi akangobatanidzirwa ipapo hamene kuti nyaya yacho ndei. So vari kuti vanhu vacho vari kufanira kunge vachitoti vakutotanga kutodhipotwa iko zvinezvi tanga mangwana zvichitoenda ipapapo vanenge vachitongotanga kudzosera kunyika yavo vakabva ichiberekerwa nyika yezimbabwe. Ndonyaya muri yezimbabwe